Ndamira pamuchasa. Ndamira pamuchasa yamabo. Yesu kwai. Yesu shataura ichoka. Machapa neno. Kanye panchapa panengo. Mwari wangu. Amsara changa. Ini ndekolo chingangani. Anaopefe nyangani. Ndauyawo nyaya yangu yekuda kubatsirwa takani tichifambe pamwe chete sendiri takabarwa tiri wana 7 wani wakashaika tasara tiri 6 wakomana wairi wasikana 4 nyaya iyi kunyanya kutanga kwayo yakatanga mugore ra2022 akashaika mwana wangu mai wekamwana apa kashaika kudaro ashaika kudaro mai ndichakutaura muchidini ashaika kudaro sisi wakauya kuMozambique wanowa first born emba medu avo vari apa wauya kuMozambique wakarwara kurwara kwawakaita isusu tatisina kumbobvira tamboona chiitiko chakadaro waigwina waitaura zvakawanda takabata mukoma kuSouth Africa kwaanosenzera anowa baba uyu tikavataurira kuti uyai tifambe magwarira kuti asisi hatiswazivi hatikwanzwisisa mukoma havana kubatika vanogara wese tisauti nouyo munina ngwara takavatifambaiwo muri ikoko kumaprofiti isusu tatine murwere tifambe nehanzvadzi yangu idiki yandogara nayo kuMozambique hapana chakaitika kune ivava vakanga vari kunze isusu sekuti takagara nasisa vachirwara vachitaura zvakawanda zvatatisingazwisisi nezvaitika takatangawo kufamba kumaprofiti kuMozambique tadaidza muprofiti sisa vakabudirwa vakataura zvokuti zita rekuti rasekuru wedu Sekerai Nyangani vakataura kuti Herbert Nyangani akaromba anowa mukoma wedu baba weuyu vakataura kuti tete Tracy vane ubatwa hwavanoita vakanamatirwa sisi ava tikazoenda futi kune mamwe maprofiti kunova kwawakazonzi taurai chokwadi chamunoita mabasa enyu maino sisi ava vakazopupura kuti ndinoshandiswa nedhimondi rekuroya takazenge inini nehanzvadzi yangu iyi taakuda kubatsira kuti dhimoni riya ridini ribviswe pavari takazoenda navo kuHarare kwasekuru Kanenge sisi ava vakasvika vakabva vabatwa kuti ndo vakauraya mwana wangu maiwe mwana uyu aine 3 months zvadaro izvozvo takaenda kwaKanengo tikaenda kwaMatengamiri nasabva kuMatengamiri ndofunga vanga vari kuvanozviziva zvikabata zvinhu asi takanzi tapedzerwa kuHarare ikoko tizodzoke isusu nekuda kwekuti vakatemera mwana uyu nyora vakatemera inini nyora vakatemera hanzvadzi yangu nyora saka mwana uyu akanga anzi iye haakwanisi kuti aparwe nyora nekuda kwekuti achiri mwana mudoko saka sekuru Kanengo vakati marapiro andinoita mwana uyu ndeyekuti munopota muchidzoka imimi ava tichidzokawo kurevhiyu yandakazoenda inini kamwe ndakafonera sisawa kuti wauye wakaramba kuuya zvadaro izvozvo ndakambogara 2023 zviri kungondinetsa maroto mahope zvandairota nemagariro neupenyu hwangu vanoziva miri wangu hazvisiri izvozvo ndakazoti muna gore rapera ndobva ndabati ndaisa meseji kuna baba weuyu ndikati mukoma ndikumbirawo kuti timboungane semhuri tifambe pamwe chete timbonyatsounzwa kuti chii nekuti zvaitika izvi zvakazoitika kuti ndizive futi kuti ava vandiwo vakandiurayira mwana ndanga ndisingazvizivi saka nechiitiko chiri kuitika mumba medu ndandafunga kuti tiunganidzane semhuri tione kumbofambawo tibatsirwe kana paine akakanganisa asingazivi isusu especially inini ndinorota ndichisangana bonde nezvandisingazivi musha wangu chaiwo wakaparara zvisina tsanangura saka handiri kuda kuti ndibatsirwewo asi mukoma havana kundipindura kana kuresponda meseji iyoyo mumashure macho uye akavhura gurupu tikatanga kuti zvese zvetakatadzirana kana paine akatadzirawo mwe ngatitangirei pamwe chete titange kuronga zvinhu hedu taronga gurupu iroro takatanga kuti kutaura namukoma asi nyaya yedu ndeyekuti tifambe
maererano nezvatanga tasangana nazvo zvakabuda mumamidhia hapana asingazvizivi pasi rinoresa. Asi mukoma wakaramba vari kungodini basi havasi kubatika. Ava vakanzi tozodzoka tese kwakanengo wakabva waramba kudzoka. Inini matambudziko ndikungoawana. Mwana uyu handisati ndaziva. Iye uyu wandinogara naye tinongorota hope. Tinorara tichidyiswa. Tinoti pabonde iye anogona kuonawo achiita bonde nemukadzi. Saka changamiro ndiri kukumbirawo. Tinodawo mubatsiro. Tifambe semhuri. Hakusi kuti inini ndakachena. Nokuti nyora dzandakatemerwawo handizivi kuti zvakadini. Asi hangu paropa rangu nemwoyo wangu handizvivi. Asi chandoda kubatsirwa kusunungurwa. Musha wedu tisunungukewo. Alright. Bedroom with me. Bedroom with me. South Africa. Yes. If it's South Africa, I'm not as much for you. Let's take whatever I would die. I think Shapu would never die. But as much. You want to spot a year and wash away. And I take to what up. Who got a bill? The one I don't have a papa. Someone can go. Mukamtaurira kuti someone rawera kumudhara. Someone rawera rini masita edu rini mino. Kuwe kumbotsvaga pakambotsvaga previous. Yaiudziwa. Akatombouzwa. Makamuudza here kuti baba isusu tazosunga on your behalf. Pekusungwa tatisina kumbomuudza because someone akashatira svika rekuti tazosunga. Right, chita iso. Hatichi zvinotora time. Umwe munhu kana atambudzika ka. Zvitore kuti ndiwe. Because wakati ndatende kuchechi ka. Iwe woti hatisina kuenda kuchechi. Asi nhasi mawirana kuti tese mangwana semhuri tikuenda kuchechi. Wana unopedzisira kufunga kuti iwe wasara ndiwo nenyaya. Pamwe pacho hautorina chinhu. Andikaudzwa ndizvotaura. Kuti chingori apa ka. Ngauye baba wenyu clear starari. Kana ine zvari kuziva even nyangwe usatoya kudare kunoku. Batai tete batai handiti. Motogara pasi munhu moenda kwamunoenda. And ukaona nyaya dzakadai dzakuya kudare it means there is one person who is trying to be difficult. Nyaya dzakadai hadzitomboi kudare. Because pakafamwa group ndokwakunotaura kanyaya dzidzi group ngatidai todai ngatisangana. Asi zvikazoramba izvo ndosaka uzona mabuya. Saka isusu tinoda kuti ngatiite chinhu chekuti chipere. Isusu tinokwanisa kuti achipinda pabhodha wobva angopa. Utosiya goindi baba. But hatisi kuda izvozvo baba. Kuti munhu ngauye apedze dzake. Nhasi wamira pamberi pedare. Kune nyaya iyi. Ndiyo yebhedhi. Asi yebhedhi akazorora mani. Izwa mutaura kuti totodya serevita ari mugonyeti mari kana kuti akatozorora mubekisiti rake and kuti hebheti ngavapedze nyaya dzake. I'm giving you kubva nhasi kusvika musi wechingana musi wefriday baba wenyu akangoita mukana wokuti auye kana kupfuura nemuno kana achiti hapasi kubata pasatati anytime vamandi kusvika musi wefriday kana ndibate paangouya vatatobatana nati tine chiti kutaita wefa naipe asakaita izvozvo machi vyamakutaura kuti asakaita izvozvo machi takumutwita semupari wemhosva izvozvo tiri kumutwita semunhu wese wese asi tichasvika nguva yekuti takumutwita sechi sehoromori andizvo saka tete ndikaitipei this week then tito tebetanga chini because nechandoda kana paine zita remunhu ngawe nyaya dzekuuraya dzekurombwa nedziya dzimiririki you cannot stand it for your brother kwakaromba iwe woti nhasi ndakamumirira kwakaromba nezvakaromberawo zvisii toti munhu akude zvibude apo munhu ese aripo then the family comes in yobatsira because zvinonetsa pamwe pakuromba kuromba zvichikutapira here nyika yese iri kuziva
Asi kana zvakushata futi, nyika yese inokuziva futi kuti zvakudii, zvakushata. Because kuromba isaini usimbe. Kusada kushanda. Kana kuda zvinhu zvaunoziva kuti handikwanisi kuzvisvikira. Pauna ustupid hwekuromba, hapana munhu akamboni kuda kuromba PhD akaiwana. Ariko? Ha? Aripo here akamboromba kuti ndakuenda kurombera doctorate. Kuti ndizi Dr. Ningi of philosophy, Dr. Ningi of chakati. Ariko here. Ndo pauri kuona zviri stupid, zvine ceiling yazvo pazvinoperera nepazvinotangira nepazvinoperera. Asi pazvinosvika paceiling bani, hazvizorambi zviripo baba. Zvinotanga kudzoka reverse jive. Ende kana zvine zvakudzoka reverse jive manje, ndo pamunotanga kuputitsana sekuputitsana kwamuri kuita. Yanyaya yereverse jive. Because kana zvakurova reverse jive, hauchakwanisi kuzvicontrol. Zvakuda akakupa kuti azvidii, azvicontrol. Zvino vanhu vakawanda minyama yavo ndekuti isaidha ukaromba, paunodzokapo pawakarombera, unosvika isaidha wakatransferya munhu wacho, kana kuti wakafa, kana kuti haazozvizikanwa kwaari. Asi wakomana vanokwaiko tidzosere kwawakatitora, tidzosere kwawakatitora, tikudiwa, taakudaidzwa. Andikamba taurai bambo Herbert, nguva vachinayo ngavauye tigadzire zvemhuri, wazvichenese pamberi pemunhu, aite zvinhu zvake ari free. Vanhu vasafungire kuti kudhiraivha kubva kuDRC Congo kusvika kuCape Town wobva wafunga kuti mari yake iyo akazonaka kuiyauzi kuromba. Ai, anoona yes, ngauye azvichenese anyesodhiraivha zvinhu zvake zvakadii zvakanaka. Kuzi vanhu vanopedzera kufunga saka arodhiraivha netikomana kabva kuCape Town kusvika kuDRC Congo, iye akararaka. Ndo zvaunotorombera chimwe, kana udhiraivha chimwe chiro chaumwe chaungatorombera chii kunze kwokuti urare uri dhiraivhirwa kumwe munhu. Chimwe chaungarombera sadhiraivha chii? Because the distance is too long. Saka Herbert ngati ndi baba wako mutaure imimi nevaning'ina natete kuti Herbert uya kuno, baba uye kuno, musatisiire matipa mati maproblems. Because maproblems amukiritiwa nababonye. Amene kuti babonye akafa kana ine zvinhu zvake, ari kutora pakati peimuri tunde. Usazvikanganwe izvo kuti babonye kana aine zvinhu zvake, iwe nemunhu wamuri tu wanowati achatozvitora, ndiyo nhaka yake imwe yarotopiwa pakati peimwe, saka ari prepared kuitora ndiani. Unless kana muchizviziva kana makatorombawo imi macho, it's okay. Asi ndiri kuti izvo zvogare makazvidii, makazviziva. Babonye ngauya akliye zita rake apa, akliya zita rake apa, kana pene zvimwe zvikunetsa tete, zvikunetsa uko, zvisiri zviri kuzi ndiyana. Ndakambotonzwa tete anotaura takambofamba, kwatakafamba kwakazi Herbert wakadii, wakaromba nechii handizvo. Kukazi tete odini, atiwa nedhimoni rekuroya, handizvo. Ndeupiwa hazi nedhimoni rekuroya. Vanototaura vega avandopano, vangatokukure vega ndisingatauri. Ndinawo mavhidhiyo enyaya. Aiwa, hatisida nemavhidhiyo, toda mavhidhiyo tazobude ana aripo. Herbert aripo, handizveri tete. Tangoti tete muye kuti muzoti nyaya ndio payari. Imimi zvingokudai futi kuti tigadzire zvinhu zvokunetsa muchii. Ndizvo ka? Because nyaya imimi kana makatarisa mukuona nyaya 1 yaHerbert, but haisi nyaya 1 yaHerbert. Because kana tete ototaura kuti ndedhimoni rekuroya, hatisi dhimoni raHerbert futi. It means kuti pane umwe watoripowo muroyi. Handizvo? It means musha penyu kutorinawo negonda rechii? Roy, ndi Herbert futi. It means pane mune zvakawanda muchii. Saka Herbert ngauye, iye achikliya zvake, uye achikliya zvake, wachibatsira tete, wachibatsira futi tete kuti dhimoni iriro ridhuvhara. Handizvo? Itai vakomana isai zvauya pamwepo. Handizvo? Saka ngatisangane, ngatibva chii? By Friday, before you didn't that and didn't communicate with Friday. Ichibwa isa namba yako hapo.
Ndokutora naye nhasi manheru dobva utomutaura kuti wataura naye baba wako nhasi tipai nhamba dzimukomana mwana waHebheti asi Hebheti anomubikira naye kuti munomu nyanga nekudziwa sanga Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora jeje.